Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Asi zvinoitirwei chaizvo zukuru, zvinoitirwei? Aiwa, ndoda kuti mumbonatsoundiudza kuti zvinoitirwei. Kauni kako kanoitirwei chaizvo kekuti kana watadza kunzwanana nemunhu unobva wafunga kuti kushandisa chisimba kana kuti kushandisa hondo ndozvinhu zvakanaka. Zvinoitirwei chaizvo? Aininika zvimwe zvachona zvinotondishungurudza kutonetseka nevamwe vazukuru vangu, ndohunying'ani chaiwo. Aiye, ndatopererwa chaiko. Vazukuru ndine zvandinoda kukuratidzai zvandityisa zviri kutondiroesa nehana nanhasi kuti zveshuwa here vanhu tingasvike pakuita ruvengo kusvika pakudaro, kunyange wavenga munhu muzukuru izvi zvandinoda kukuratidzai hazviitwa zukuru, hazviitwe ndokuroya chaiko. Manzwa zukuru? So chiteerera ndakuratidzai zvandinoda kukuratidzai. Usati wasubscribe ndinokurudzira kuti subscribe. Panapa vazukuru hati nzvengane, tinodzana chokwadi. Ichannel yasekuru, so basa rasekuru nderekutaura chokwadi. Pagona munhu ndinokuudzai pachena kuti uyu agona. Semunhu akakanya mangwana ndinouya futi ndotokuudzai pachena kuti uyu aita chimhero, uyu aita chidofo chaicho. Handiti? So pane zvimwe zvaitika vazukuru zvandiri kutotya nazvo, zvandisiri kutobhilivha nekuti munhu ari kunzi ndiye aita izvozvo. Tasarenda. So subscribe, turn on notification bell kuitira pega patinokupai mavideos, handiti, you will be notified, handiti. So panewo it's disturbing. Chizvinzwirai zvinoteerwa zukuru. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, chibva tati much love. Ndokudza nguva yekundipika ku-airport ndobva ndatongokushotai because munhu ari kufarisa wangu hatidi kunyeva, munhu ari kufarisa too much, but manje handisika kuti akuone manje uri ku iwo akakuona ari kubva aziva biribi prince. Haambondiona zvite, haambondione pandiri pacho, haambofa akandiona zvite, haambofa akandiona mulungu, haambofa. Musatye chete mimi, murai muzonzwa zvinhu zvaanakidza chete. Musatye, tembeleni zvamungondiita zvezvera montembai. But manje kana pasina chamaita zvazvibatsireka waibata kumaofisisi kwake haane munhu upi anongozviitira zvinhu zvake ega. Haana maofisisi, pamba pake paanoroja paanoitira event. Saka manje anobatwa sei manje matomutadza kazvanasi. Saka muchamubata here? Pane hope here? Pane hope yekumubata? Ndifunga kuti pane hope nokuti kana atopa excuse pamwe ari kutoziva zvinenge zvichiitika. Waibata mari yacho yefiwo ndokupa zvangu, hanana pressure because ndagara ndotolendawo mangwana ndofana ulenda. Waibata mangwana ndofana ulenda, but ameno kuti basa racho rinobuda here. Mulungu asi mazuva makundidhauta here, ndo patikatomira izvozvo pamuofisi pake. Isusu manje tikamira nechepamberi, handiti ofisi yake kanzi Thank you, Mia. pane pakapendwa newhite, handiti, newhite neblack, handiti, right, handiti pane panonzi hanzi papanda right paona, handiti panonzi pamapalo, handiti mapalo gardens, handiti ndo patikatomira Mulungu. Kumira ingita logistics dzangu, handiti nditoita logistics dzangu tikamira panenge. Thank you, Mzare. Thank you for the stars, guys. I appreciate. And murunzisa panoda kunzvetseka chako yazotambidza mari apa angori mani kuti andati sinzi munhu angachiponera kuti asanyumwe, handiti chinhu ngawangogara kuti ase but munhu ari kugwinywa makuseni mangwana. Handi murunzisa panoda kunzvetseka chako yazotambidza mari apa angori mani kuti senzera kuti andati sinzi munhu angachiponera kuti asanyumwe, handiti chinhu ngawangogara kuti ase. Thank you, guys. Thank you, Mai Tt. Thank you, Sis Jane. I love you guys. Thank you for the stars, Mamo Yotewa. Thank you.
musatemba inini murungu ko ndinazo. Thank you guys. Thank you precious. Kaita sei? Mungazi ndirekodha manje. Inoona murungu. Maiti tiona gipiri pandiro kuti maiti vanofamba nechi netimu rangu. Ende timu rangu ndiro rakanolinga pachi. But samazi kazoonekwa pakuzoonekwa inini zozidai izvo zvezvatota. Bozi isasi muri chitombosikana. Inini dhira nayo yauya kutokuti patadhire kuti yongoisa kana status. Yongoita izivi pane zvakaita sei? Zvakaitika. Dhiro vareka sei? Rova rapera. Ona mese ripo. Ndo gipi ripo. Ende pakapato sipwa mari. Chese wesana mebhure vese mapurisa akatamizwa chi? Mari. Ona mese ripo. Saka inini manje sekuti mai murungu ndakakuziva pagare. Ndo dzakangondwa kuti mese kanokweshera muri sei? Saka panatosvika pakapa. Saka imi mama tu mwana maiti tuti mundirove hanzi nawe. Saka mapurisa epamebhure nakatopiwa mari. Ndo mezi dziripo bosi pakasanga wafoni wachishishe sapo. Ende iwo atoti nhasi vafana wana chi? Result kuti zvakamira sei. Ndo saka Ndiri kuroverwe. Maissues ake hanti nyaya yacho yaari kuti zvoni ndaida kumuuraya iri kukoti. Nyaya yacho yaiti ndida kumuurayira iri kukoti. Handiti akandi kuti ndakatuma inonzi chi PA wake kuti amurayi. Nyaya yacho iri kukoti. Izve zvada kundiurayira chiada kundirovesa chiinemi. Chada kundirovesa. Ukatorova nditi kutomuuraya nezvamuri izvozvo. Handi kutouraya munhu kwaari kuda kuita. Guru mari kanchikubatsirai. Isusu kwaara tinakuya kudzita anoitsaka zvitsvaga mari. Ndizvozvo. Tinongonotora mari. Ndiri munhu ndaita sei? Tapedza. Ndiri tapedza. Ene ndo zvatakatongomudza. Ona imwe balance yenyu ndokupa ichi mangwana kandaona result. Ende result yanga yamirwa ndechi? Media. Media kuti one yarona truchi tu media kuti zvamira sei. Ona message. Saka wafana kungoita zvavanoita pamedia kuti apa panongoitwa chinhu pamedia chikuti anongodzazi shomo ndakaita sei? Akarowa. Bozi takangosvika haya mazarwa vese kubva kuna gadi, maid, iyo vacho everything taita sei? Tarowa. Vese arimo. Ona message. Zvikuti ipapo anachotoona ndakaita sei? Wakatongorwa. Saka ndatonozwa kuti because ndakaudzwa nezuro ndakafonwa nzi amai tuda kuya kuzoita wedding. Handiti pavenue penyu nezuro. Makandifonera kati ko iwo wadi ngovapa macharges. Handiti ka zvikanzizoni vati vada kuona inini. Ini ndandisipo. Handiti nhasi ndopa wabva wandifonera. Zvakatoitika muri kuti dhiri rese raripo kuti vanhu vachinoradzwa mapics vakanoziva munhu. Saka taziva munhu ndangoti boys ngatingonosvika paposition. Tasvika paposition Onesa munhu. Murungu ona kapia late. Ndonyaya kuti asi ende hatisi tese kuti tikaradzwa mari tinodzikamisa hana. Vamwe vanosvika pakutouya oita chi? Kutoita noise. Laki haundinzwirewo. laki rakaita ndiri